Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest breaking news. As you all know guys, pane video rikutenderera pane team revarakashi ranga ratumwa neZanupf ku conference ye CCC rasvika rikakonzeresa rikatora mabepa. Asi ipapo pane mumwe abatwa, mumwe wachona anga achitoita inonzi yokuti handikendenge, anga achitozvifambira aita kunge ari kumodhela zvake achizamba achibvunzwa kuti who are you. Munhu yanga ndone vanhu vake vakawanda achitoenda zvake kumota, asi anga achitotarisa vamwe vanhuwo vachita kunge ari kuda kuvavhundutsira, asi timu reCCC raramba netimu remedia raramba rakadedzera kuti aiwa haungangouya usingosvika uchida kutora munhu. Asi varipo vanomuziva mufesi wachona vanga vachidedzera kuti iri timu rinozikanwa nekuadapta vanhu, rinozikanwa nekutora vanhu, itimu rinozikanwa nokuti rikangonzi rasvika rikatora munhu zivai kuti hamuchamuoni zvamuchose, munogona kumuwana dzimwe nguva but anzwa nekurohwa. Saka handizivi guys unoti kudii naiwo idi hatizivi kuti ari kuti kudii because timu iri riri kunzi nderake, akangoti zizi. Asi nyaya iripo ndeyekuti vana idi nanachamisa vese vari kungodedzera kuti tahwina, handizivi kuti which one is which. Saka guys nemunongoziva kuti takuda kusvika pedyo nekuti pachitaurwa nyaya yemapresidential election. Saka it's getting hotter and hotter and hotter. Nsikira muchingoona vanhu veZanupf team riri kungotumwa richinozama kuita zvese, asi zviri kuramba because pane vanhu vemedia, pane vanhu vari kungotorawo mapictures. Saka this time vanhu vari kudedzera kuti naMwari hatimbofi takakundikana. Handizivi guys munoti kudei. Please comment down below and musajambe maadzi edu. Tinokutendai zvikuru nezvamuri kutiitira. Like our videos guys, ndokuti video redu riende kure. Tokutendai zvikuru. Saka handizivi guys, mufesi wachona ari kunzi mumwe wachona azobatwa ngachinzanzi yeye agara ari kutsvagwa nemapurisa. Handizivi kuti munoti kudii. Thank you so much.